In this lesson now takuchitarisa prime factors. Saka pa lesson redu rapfuura takadefine a factor in layman terms senumber inopinda mune number isingasiye remainder. Saka prime factors are prime numbers that multiply together to give a certain number. Saka kana chiti prime factors tiri kuti these are prime numbers which divide into other numbers without leaving a remainder. Anditika satikauya panapa zviri kubva zvanzi start with the smallest prime number, divide the number by the next smallest prime number until it no longer divides exactly, move to the next prime number, repeat the process and continue until the result is 1. Write the prime factors as a multiplication of prime numbers. So zvatinoda kuita tinoda kuti express a number as a product of its prime factors. Bhuku redu harina kutipa maexamples, saka tichatora 1 kana 2 kana 3 maexamples kubva mapractice questions, asi mimi munofanirwa kuzopedzisa mapractice questions. Saka tikaita number 1 tinotora 8 uyu tobva taidai so. Tobva tatsvaga number diki inopinda muna 8 tinoona kuti tinotangira pana 2. Tikati 2 kupinda muna 8 tobva tanyora 4 yacho inova answer panapa. Ko number inopinda muna 4 tina 2. 2 kupinda muna 4 ndi 2. Number inopinda muna 2 tina 2. 2 kupinda muna 2 ndi 1. Saka panapa tinenge takuti therefore 8 iri equal to 2 times 2 times 2. Takaita zvema powers izvi zvinongoreva kuti 2 iri to the power 3. Saizvi. Sa 2 to the power 3 zvoreva kuti ma 2 ari kumultiply ari 3. Ngatibvei taita number 2 toita number 3. Number 2 tapiwa 12. Tichaisa futi ka x kanaka. Totangira pana 2. 2 into 12 ndiani ndi 6. 2 kupinda muna 6 ndiani ndi 3. Number inopinda muna 3 diki ndi 3 noti 2 apinde. 3 into 3 ndiani ndi 1 kureva iko kuti 12 iri equal to 2 times 2 times 3 zvinoreva izvo kuti 2 to the power 2 times 3. Tikatora number 3 15. Number diki inopinda muna 15 ndi 3. 3 kupinda muna 15 ndi 5. 5 kupinda muna 5 ndi 1. Therefore 15 inenge iri equal to multiply manamba anaya 3 times 5. Saka mimi manje ndakuda kuti muchiita kubva pa number 3 kusvika pa number 10. Mapedza kudaro munofanirwa kuita zvakare end of unit assessment, motanga nema multiple choice questions esaya pedzezvo moita ma structured questions. Mapedza kudaro munenge mapedza. Asi kana muine data muchida kuramba muchipractice mukaskana this QR code muchaenda kuna mamwe ma questions ekuti murambe muchipractice. Ma lesson edu anotevera tinenge takutarisa numbers numeration systems. Saka stay tuned.